right, ndoda kuti mundinzwe munditeerere sevazukuru vasekuru sei, ndanditi toda kuti mundinzwisise. Kana kune chinhu chandisingafari nacho ndikaona vanhu kana kuti ndikaona vazukuru vangu vasiri kunzwanana, kana kuti vazukuru vangu pane vari kuratidza kuti havasi kugutsikana nezvinenge zvichiitika, izvozvo handizvifarire vazukuru. Manzwa, handizvifarire. So I'm doing this video, ndiri kuita video inoyi nekuda kwekuda nekurudo rwandinarwo, handiti nerudo rwandinarwo kubva kune mafans kana kuti mafollowers ema-YouTubers akasiyana siyana. Manzwa vazukuru vangu, also nekuda kwerudo rwandinarwo kuvazukuru vangu vese ma-YouTubers. Manzwa, right. So ndichaita video inoyi ndichange ndichitaura zvishoma. I'm going to mention only 3 names. Mazita awa I'm going to mention them nekuda kwokuti vazukuru vangu vanogona kundinzwisisa than vamwe. Manzwa, ende vazukuru vangu vandakambotaura navo, not kuti ndakambotaura navo kumafoni ayo, but pane patakambotaura tese ndikaona kuti zvona handina problem navo. Manzwa vazukuru vangu, kana unga usati wasubscribe, don't forget to subscribe to this channel. Ndo channel yenyu panapa vazukuru, channel yenyu family channel. This is not my channel, but this is your channel. Also don't forget to put your notification bell kuti pandinenda upload video sezvandaita izvozvi you will be notified. Right, inzwaika vazukuru, pane imwe tsamba yandakaverenga kuFacebook yakanyorwa neumwe muzukuru wangu uyu airatidza kuti akanga asiri kufara kana kuti akanga asiri kuitwa zvakanaka nemamwe mashandiro anoita muzukuru wangu anonzi iye Shema TV, zita rake rekuzvarwa achinzi Sharon Chipomanzvera, handiti right. Inzwaika vazukuru vangu, kana kune chinhu chakaoma pano panyika, ndakambozvitaura ende ndinogara ndichizvitaura, chinhu chakaoma kufadza munhu wese. Munhu wese haagone kufara neupenyu nezvaunenge uchiita, especially kana pari pasocial media. Ndosaka muchiona kuti zvoni pane umwe munhu anotoona mavideos aUncle Saint, aona apedza otadza kufarira Uncle Saint and then otadza kusubscribe kana kuisa like. Manzwa vazukuru vangu, kureva kuti unotenderwa kunge uri unofarira kana kusafarira munhu. Uye ininosa Uncle Saint, zviripo zvandinoita zvinogona zvichitobhohwa muzukuru wangu. Izvezvi umwe munhu matauriro angu ndiri kutoita umwe munhu anotobhoekana nawo, but kuna umwe munhu anotomafarira, anototi zuva handidi kuti ridoke ndisina kuona Uncle Saint. Zvokuti kuti if I spend a day without uploading a video anotobatikana. Same applies na Shema TV muzukuru wangu, same applies na Ado Show, anditi same applies na Lin Fito. Now these 3 are YouTubers, anditi, and they are unique nenzira dzavo. They are unique nenzira dzavo, just as unique as masiyandirano atakaita tese. Same applies nekuti inini saUncle Saint kamatauro angu kana kuti makomentero angu, maapproachero andinoita nyaya dzakasiyana siyana dzandinouya nadzo, ndinosiyana nemamwe maYoutubers ese, anditi. So chimwe chinhu chandinoda kuti ndikukurudzire vazukuru vangu chandinoda kuti ndinge ndinokukurudzirai, ngatizive nekunzwisisa kuti palife inoyi yatinorarama hatigone kufadzwa nemunhu wese. Manzwa, also never ever try to change people kuti uvafarire. Kana uchifarira munhu unongomufarira sezvaari. Right, ndanga ndichinzwa nyaya yekuti zvoni patsamba yakanyorwa pane nyaya yandiwinza yazonditwa ndiuye panapa, ndeyekuti panga pane zvimwe zvese zvanga zvakanyorwa ipapo ndizvineineni, but panyaya yaAdo naShema kakawanda patinonyarara patinonzwa vanhu vachicompare Shema naAdo. Okay, fine, Shema she is a senior muindustry, akanga arimo kwemazuva akati one day kupfuura Ado, and all right, vanhu kana tichiona nemeso edu tinoona zvakasiyana.
Some when they look at Ado vanogona kufunga kana kuti kuona sekuti Ado ari kutedzera Shema. Well, hazvina kushata vazukuru, hazvina kushata, izvozvo hazvina kushata. And I don't think kuti kana ari Shema angaite problem nazvo. I don't think kuti Shema angaite problem nekuti Ado azoda kuita seanofanana naiye. Kana kuti handifunga kuti Ado anogona kuita problem naShema nekuda kwokuti Shema akada kufanana naiye. Ndoda kuti mundibatisise kana ndichitaura vazukuru vasekuru Saint. So what do I want to say? Ndiri kuti zoni, alright, kana pane ari kutedzera umwe, pane chakaipa here. Nekuti kana riri basa riri kuitwa naShema ibasa rakanaka. Hapana munhu watingati ari kuita basa rakashata rekuti rikatedzerwa zvinonzi zvaipa. Sei uri kutedzera mabasa emunhu akashata? But kana munhu akaimiteta mabasa emunhu akanaka, tinoti Mwari kudzwai. Manzwa vazukuru vangu, tinoti ngazviende mberi. Uye kunyange kana mumwe munhu akaimiteta kana kuti akainspaiwa neumwe akatanga kumutedzera. Tine musicians akawanda. Handimbonzwa achiita problem. I've got a lot of musicians. Vamwe musicians ora ndinogona kupa example yemukomana anonzi First Farai. Paakapinda vanhu vakati ari kutedzera Dhewa, ari kutedzera Dhewa. But handinombonzwa Dhewa tongai achiti uri kunditedzerei. But these people, instead of competing of like showing competition, they normally compliment each other. Same applies nema YouTubers. Manzwa zukuru. Kana pane zvinenge zvaitika katisada kuita setinorwisanisa vanhu. Tisada kuinge tiri tinotaura mashoko ekuti akanzwikwa nauyu anogona kubatikana, kana kuti akanzwikwa nauyu zvinogona kuti anga ari anobatikana against umwe. So zvekuti Linfito naShema naAdo havanzwanani ka, these are just stories. I attended imwe shows just some days ago. Kushow, I'm always attending my shows Shema because I'm still learning also panyaya idzi the YouTube. So normally I go to my channels evamwe ndichinoona ku channel kwa Linfito, I'm always there ndichiona zvavari kuita. Ndokwa ndinotodzidzawo kutoti YouTube i-business unofambiswa sei. She's doing a great job. Also kwa Ado, I'm always there tichionawo kuti zviri kufamba sei. So vazukuru, tisaite mweya wekuti vana ava vange vari vanorwisana. Ndikaita zvandine YouTubers edu, handiti ngatisapote YouTubers edu. Ngatiregei kuita setinoda kuvarwisanisa kana kuti tiite sepanenge pane pakati pavo havasi kunzwanana, because ivo pachavo handifunge kuti havanzwanani. Manzwa zukuru wangu? So let's support our YouTubers. I'm very sorry kune akanyora tsamba ndigona hangu kutaura nezita rake chero ndichimuziva zita rake, but I'm really sorry nekukanganisirwa kwaunogona wakaitwa naShema, handiti. Asi chandoda kuudza ka tinokanganisa pamwe tisingazivi. Pamwe kutotaura kwandatoita izvezvi, vhidhiyo yandatoita iyo inoyi ndine wandatotadzira. Ndinogona ndatokanganisira umwe munhu zvokutoti anototi handichade kana umuona. But inini chandiri kuti let's try by all means nekuaccepta nekuappreciate. Vanhu tinogona kungofanana. Tinogona kufanana, hatigone hazvirambidzwe izvozvo. So ukaona munhu akafanana naUncle Saint, handina kana problem nazvo. Because inini ndiri original copy of myself. Same applies neanenge unenge mchifunga kuti akafanana naUncle Saint ka, anenge aritoriwo original copy yakewo. So ndochandingoya nacho vazukuru vangu. Let's support, let's love our YouTubers. Anditi ngativakurudzirei, tivasimudzire. Anditi kana une pauri kukanganisirwawo ndinoti ndine urombo. Anditi kana neno ndine vakawanda vamwe vanototaura vamwe vanotosora, but ndine urombo. Ndine urombo mukukanganisirwa kwamune muchiitwa. Anditi but Shema, Ado naLin they are in good books. They are in good books. Anditi
ndochandangotiwo ndingotaurawo vazukuru vangu sasekuru vevanhu. Vanhu vakataura mazita avo sekuru vavo vanodii vanouya otaura, nekuti anenge ataura wachona futi muzukuru wangu. Ndangouyawo ndikatirega ndingotaurawo nezvizvi. Much love vazukuru vaUncle Said.